pamusoro vakuru vedare maswera sei kwamuri ikoko ndiri kutambira nyaya inosiriri seiko zvinezvi vanhu vanga vatomukira vakazara pamutare Teachers College vakamirira kuti zvoni kuchange kuchiitwa ngirini yatungwarara iyo yekupanana mari vanga vachida kuti vaite, but nekudawo kwemafights ari kuitika muZanuPF zvinhu hazvina kuzobudirira semarongerwo azvanga zvakaitwa kubudikidza nezvinhu zvaiitika tukana kana kutaurwa kwemashoko asina kunaka kwaitwa naPotungwarara achitanga ari kuataka vamwe vake. Nyaya idzodzo dziri kunetsa izvezvi muZanuPF dziri kupisa, and a lot of people are saying kuti even zvaaita zvekudisrespecta people like ana Hubert Angel, maybe nyaya dzekuti vane grudge zvemadoctrines because of background yake yeTungwarara, munhu wekuti anga ari pastor kune imwewo chechiwo inoitawo zvekusabhilivhawo kune nyaya dzemaprofits zvichingoendawo zvakadaro, and koita nyaya dzekuti anenge ari pakuda kutaura nyaya dzevamwe vaanga ari kutadza kunzwanana navo mupati yeZanuPF, saka anga kunzi ari kuataka masenior members. Zvinhu izvozvo zvakonzeresa kuti ibhanwe akambodzokera akanzi right after anotraya kuda kunomiramira kuti anotaura kuti ndikukumbira kuti ndienderere mberi nechirongwa ichi, ndobva kwauya imwe tsamba zvikanzi yes tikuzviziva after wapedza kusangana navamunangagwa makuseni uchitaura zvekuti upfurire mberi nekuita program yako iyoyo, tanzi futi navamunangagwa vacho ivavo tikumise kuita zvinhu izvozvo zvoruda kunoita. Vamwewo vanga vari kuagiwa nyaya yacho vachiti hazvisi necessary ka kuti vange vachimisa Tungwarara nesimba rekupati yeZanuPF, because Tungwarara anzi ari kuita duty kana kuti basa rinenge richiitwa nehurumende kana kuti basa regovernment. Zvese izvozvo zvanga zviri kungotaurika zvinhu zvekuti zvanga zviri kungoonesanwa kuti hafani kudai so nekuti ndezvegovernment but zvashaya basa zvese. Saka nyaya iri kunyanya kurwadza izvezvi after zvese zvamiswa. Kune vamwe vekuti ameno pamwe zvichida vanhu vekuti vanenge vabvawo kure vorarira vari mamutare imomo kana kuti vorarira vari ipapo pamaposition vangomuka vachingooneka vari ipapo kana kuti havana kutambira shoko, but iye makuseni Tungwarara netimu yake vatobuditsa notice of postponement vachiti following communication from the commissariat department and the ZanuPF, we wish to inform the public that the presidential constituents empowerment fund program scheduled to take place in Manicaland today, 25 January 2026, has been postponed to a later date. All donations that had already been received will be retained and held in readiness for disbursement. Once a new date is announced by the Secretary General Advocate Jacob Mudenda, we sincerely apologize for any inconvenience this may have caused and appreciate your understanding and continued support. Ndo shoko rabuda kune chikwata chavo, asi harina kunge ratambirika kana kuti harinenge risina kunge rasvika zvakanaka kune vanhu avo vanga vakumuka vachioneka vari ipapo. Mareasons akasiyana nekuti zvinhu zvese zvemuZanuPF it's not something zvinongoitika easy. Magara ipate kuti kunotoitiranwa nharo like iwe after ataurirwa izvozvo kunzi hausi kukwanisa kunge uchidai so akaramba achindese achinomiswa like kumashure kwakanzi hausi kukwanisa kunge uchinopinda zveCentral Committee zvikanzi it's okay chimbomira tinozodiscussa nyaya yacho muPolitburo. So iye anongobheliva kuti everything zvaanoita zvino zvidoka effort kana tukasimba, so vanhu vanenge vachiteera maprograms iwayo vanenge vane kausimbawo futi kavanenge vachiita pane zvinhu zvacho izvozvo. But ndiri kuona vamwe vari kutaurawo zvakasiyana pane nyaya iyoyi vachipindura kune nyaya yataurwa kune timu yavaTungwarara vachiti Tungwarara is saying I will live to fight another day after this embarrassment. Ndo shoko riri kutaurwawo nevamwe. Vamwe vari kuti donations retained and held in readiness to be disbursed confused much, havasi kunyatsonzwisa kuti zviri kufamba sei, asi vamwe vari kuti who is causing the suffering, unotapura huku woda kuzoinyepera kuti takukupa gumbezo. Handouts isn't empowerment. Hatisi zvidzoi. Mumwe ari kutaurawo achipindurawo nyaya yake. Umwe ari kuti aiwa ko kungoti nyika inakire munhu wese pane kutora maresources enyika and abuse them as empowerment fund. That's abuse of public fund. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwawo nevamwe vachiti aiwa ZanuPF inokutambisa tingo ringo. Ndo mashoko ari kubvawo kune vamwe. Saka
miswa here mukuru. No retaliation, we don't need weak leaders. Ndo mashoko ari kubvawo kune vamwe vanenge vachipeshedzera. Iyo nyaya yekupeshedzera inonyanya kuitika zvakanyanya kuZimbabwe. Ukada kutarisa vanhu vazhinji vakatozopinda muna taisireva pane zvinhu zvematongerwo enyika, it is because unenge une vanhu vanenge vachikupeshedzera vachikuudza kuti iwe uri kugona, you are the best, you are the bigger, you are what. Mashoko ese aunoudzwa nevanhu anogona kuita kuti upinde futi muna taisireva. Zvakafanana nezvo zvekuti unoerekana wakungwataka vanhu, unenge une munhu anenge achikubheka achikuudza kuti vanhu vese ivavo havana kana basa, but at the end of the day zvinozosarira zvakwauri, kana kuti unotambiswa front, kana kuti unopinzwa patambo kurwiswa, kana kuti kushandiswa kurwa hondo dzevamwe vanhu vanenge vakazvigarirawo kudzimba dzavo, kana kuti varimo imomo but vanotadza kana kuti vanotya kufesana face to face. Iwo bva wangopinda wakahakira nyaya dzacho, inozosara yaye kwako. Ndosaka panonzi panotungana dzemudanga hazvisi zvekunyanya kutora maside. And some people are even saying, why are you posting nonsensical party screens under what is supposed to be a government handle using a government coat of arms? How does a party later announce suspension of a taxpayer-funded state program? You can't even pretend to know what you are doing. Vari kuti dzungu munoriwanza, vamwe vari kutaura zvekutuka at this time, zvekutuka vanhu. Very sorry guys, maZimbabweans, for your own information, kune vanhu vajaira kutuka zvekutuka na masocial media hazvichabvumidzwi. Saka garai makazivisana ikokoko, munozoti tichanzwe mamwe mashoko atakajaira, hazvichadiwe zvekuti vanhu vanoswera vachiita se vachingotukana. Right, musangano haudi kujoina wakura uyu unowanza dzungu. Isu takakuriramo, hatina papara kana vakuru vatituma totera shoko ravanenge vareva. ai nyaya yekuti munhu anenhikeke like Zanupf zvairi, unoona wasvika zvechokwadi uri energetic chiti inini here handina zvidoyera kumberi kwangu. It happens. Ndoona vanhu vazhinji vanotosangana nethat trap yo, handina zvinoyera kumberi kwangu, then kune mamwe madhara kuti uyu mfana hana zvinoyera, saka ngamboita zvakati katimboona wakupeshedzerwa, utanga kutonzi don't worry tokusapota pane ichi, ende waneka chivimbo kuti hazvishuwa, saka kana uyu handisapota apa ndotadza nei kuti tese ndipfurire kuenda mberi ndichinoita zvandiri kuita, and then the rest will be history. Unonge wapinda fight yezvinhu zvako wega zvaunonge wakuda kuita. Now mwari kuti takuda gold redu river rehabilitation and kuona kuti zvibhorani zvakabhadhara zviri kushanda, zvine mvura and zviri kushanda igore rekungangurwa iri. Tap and go, why isiri kubhadhara tax, no operations license? I think uyo akutaurawo zvavo zvemagarages avo emabusiness avo. Isusu we can't say anything against the so called chinchi zvemabusiness evanhu nemachinchi vanenge vakushudzana vega. Gore rineri hatisi kuda zvemalawsuit pap kana zvekufonerwa hatisi kuda. It's a good year tingoudzana nyaya dzinenge dzichingoitika as it is. I don't like kuti mozouya motanga unzwa kuti kulenda kuzonetsana nanhingi ari kuzodai like zvaitika makore ekumashure uko, kuti unonga kutotadza kutoita life yako peacefully uchinzi right iwo wazondidai so this year is a different year. Sorry zvenyu, but vamwe vari kuti hanzi tungwazi wakawanza dzungu and your kid as well will be a major, if not already contributor to your might downfall. We will be there. Handizive kuti vana vake vanenge vakutonzi vakanhikirikina. Unobata tinzirwa. Sometimes it's always good for people vari kuda kunhikirikina, vanenge vachiita zvinhu zvavo, kana even uda kuspenda mari. Vanhu veZimbabwe vatambura namba zhinji kutambura, saka wakangotanga uri kuningina mari. They believe kuti once if you are a politician, chero mari imwe yacho iri yako yekushanda, they believe kuti mari iyoyo ndeyenyika, uri kutorapa mari yenyika somewhere. Saka nyaya yekuti vana vako vanenge vachiita kana mabusinesses, it's always good kuti mabusinesses angorana chinyararire. Pavanodya mari yavo vodya vakadzima makamera, pavanobata mari yoiswa muhomwe yoregedza kuiswa pamuromo. It makes sense. Zviri kwanisa kubatsira in politics, ende kunotoona vanhu vakawanda vari mupolitics vane vana vane mari vari kutomeka mari but havasi kumbozvitaura, zviri kutovabatsira, but doesn't mean kuti havako kana kuti havasi kuwana mari. But nyaya yekuti ungopinda ubva kuti nemwana wangu ari kutodai nechinchi. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant.
everybody say Kulien, Kulien.